vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kurarama ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa, asi vana vangu vose mukoma ivo vatongova vana vekuti vari very stubborn uye zvekare vava addicted kumadrugs. Asi pandakazodzokera kuZimbabwe, this was last year muna June, ndakabva ndachizoudzwa kuti hanzi vana vangu ava vakapengeswa nevamwe vekuziva. Mukomana chinondirwadza ndechekuti apa ndakaitawo mweya wakanaka ndikabva ndachizodonata hembe including dzevana vangu, uye zvekare ndaifamba ndichitenga second hand clothes, then ndokubva ndachizotumidzirawo kumusha ndikati vana vemuvillage wo umo mandakakurira zviri nani kuti vange vachimbopfekawo hembe dzakanaka, ndokubva ndatumidzira hembe dziya. Saka zviri kunzi vavengi vaamai vangu ndopavakabva vachizotibatira ipapo. Mukomana kutaura kudai so, vana vangu kunyangwe zvikanzi wazama kutaura navo sei, trying to show them kuti chii chinonzi upenyu, but ivo havatombonzwisisi zvachose. Hanzi vakatongogadzwa mweya iyoyo, mweya wekuti ivo vasambofunga zvakawanda. I am always crying ndichiona vana vangu vachitora madrugs. Ndaimboti zvimwe kuda zvichanaka ndikambovaendesa kumarehab, but ndakazosvika pakutongozviudza kuti zvakatongofanana. Mukoma chinhu chinorwadza kuti vana vako vanouya kwauri vobva vakukumbira mari yaunotoziva kutoti mari iyi vari kuenda kunotenga madrugs, vachaishandisa kutenga madrugs. Apa murume wangu akabva anditi zviri nani kuti mari yacho inge ichibva kwatiri, like musikana uyo zvinotinetsei kuti tinge tichizviudza kuti anokwanisa kuzongozvitsvakira ega mari sezvo kushanda vasingashandi. Apa kuno kumukoma, it is my bills after my bills. Mwana kana ava kukwanisawo kushanda zvinenge zvava kutoda kutoti naiyewo ange achizokubatsiraiwo kubhadhara mabills, but vana ava mukoma vakura vatova zera rekuti vanofanira kutoti vange vachitoita mapart time work, but havatozvikwanise because madrug addict. So we are the ones that are now feeding their addiction, zvekuti semusikana uyu anokwanisa kuti pakati peusiku obva ati ari kuda kubuda achida kuenda kunotenga madrugs. Baba vacho ndo vanozotobuda vachienda kunotenga madrugs vachiti kana kukasungwa zviri nani kunosungwa ini. Ko kana mwana akazorepwa vanobuda mukoma vanotenga madrugs, then anobva atora madrugs aya. Dzimwe nguva anenge ava kutomubvunda chaiko because nguva inenge yareba asati akwanisa kumawana madrugs awa. Zvinova zviri zvinhu zviri kundirwadza ende ndatova munhu ava kungogara ari mumastresses. So ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Ndakambonzwa pane imwe program ndichinzwa zvichinzi sekuru vacho ivo vanokwanisa kana kubatsira munhu anenge atori neaddiction yemadrugs, but ndakazoti ndaendako kwavari sekuru ava, mari yacho yavainge vachida mari iyoyo yainge yakawandisa zvekuti ndakatoona kuti handikamboikwanisi. Vainge vachiti vainge vachida at least kutanga ne$5,000 US hanzi kuti tinge tichipinda mumatare. So handizivi kuti dambudziko inhau yekuti ndakagara ndavaudza here kuti ndiri kunokuwo kumhiri kwemakungwa, because vakabva vatongoti amatare i$5,000 ndokuti ndike ndichizokubatsiraiwo nemweya unenge wakachena. Vakabva vati zvekare kwandiri after that panenge pozodiwa kutengwa mishonga. Ndikati mishonga yacho imari, vakati havasati vaziva because mishonga iyi vanowanzo kuitenga 200 ende vanoitenga kune vanhu vakasiyana siyana. So mukomanashi todawo kuti mhuri yeZimbabwe indibatsire. Handiziviwo kuti ndingabatsirikanawo sei. Handizivi kuti zvirikowo here izvozvo zvokunzi kana mukaenda kun'anga then vana ava vanokwanisa kuzosiyana nawo madrugs.
when you post my story, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi madonations avo andakaita ndiwo akandiparira. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So mudzimai wangu ndakaona rimwe picture iro raakatorwa ari kuParis, and zvechokwadi akatomboenda kuvacation, but akaendako kuvacation kuya namai vake nemamwe macousins. It was like a family vacation, but ndakazoona rimwe picture manje. Picture iri mukomanashi ainge ari iye mudzimai wangu neimwe ex yake, and vane mwana 1. So ndakati ndamubvunza akabva anditi it is an edited photo. Hanzi uyu murume uyu sezvo vakasorambana kudhara anenge achida kumuparadzira marriage yake. So ndo pandinodawo kubvunza kubva kune vedare kuti ichokwadi here kuti maphotos anokwanisa kutongoita edited just like that, apo iye murume uyu anogara kuUK. So I was thinking kuti zvimwe kuda vanhu ava vakatongoita communication yavo then vakabva vachizosangana, but iye ari kuti how can I do something like that, nekuda kwekuti ndainge ndina mama uye zvekare nemacousins angu. Pane here pandingazomboita ndichitiza macousins namama ndichiti ndiri kuenda kunoonana neex yangu because handisisina kana basa naye. So ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. The coincidence, it is just too much. Zvinhu izvi hazvina kuitika last year hazvo. Zvinhu izvi zvatova nemakore kubva pazvakaitika, in which it has been stressing me. I just pretend for the sake of the kids as if I am okay, but I am not okay mukoma. Ndokudawo help uye zvekare necounseling yakasimba chaiyo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Hanzi iye akati kana uchifungidza kuti ndiri kunyepa ngatibvunzei mama. Saka hanzi I respect her so much because ndo vakatoitawo kutoti tinge tichizouya kunoku kwatiri kuAmerica. Saka mudzimai wangu ari kungoti hanzi pakashanda Photoshop. Yeah, pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi picture iri ndakazotongorionawo paFacebook paprofile yemurume wacho iyeye, but ndakashandisa foni yamadam because mamwe maphotos acho hanzi he hides most of the people, but madam kunyangwe akahide mamwe maphotos aanenge aposta, madam vanokwanisa kumaona maphotos ose. And painge patori necomment yainge yakanzi bvisa photo iroro rawagadzira. So I don't know kuti should I trust my wife or whom should I trust, kana kuti ndo mubvunza here murume uyu, in which it is something that has been giving me sleepless nights for many years now. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti mukuromba kwangu kwandakaitawo muno muSouth Africa yainge iri nhau yenhamo. Mukomanashi mumba makasvika kupera chikafu zvekuti tainge tisisina kana plan. So panguva yacho iyoyo ndainge ndichishanda kudaro, ndo pandakabva ndachizonzi neimwe friend yangu auya kubasa, ndokubva ndachizoenda kuMidrand. Zvechokwadi mukomanashi zvinhu zvakatomboita sekunge zvasununguka. First pay mukoma madam vakabva vatoenda kumba because kamari katainge tichipiwa ipapo waishanda according kuma hours uye zvekare uchibhadharwa according kuma hours avo aunenge washanda. Saka iniwo nekuziva nhamo yangu mukoma ndaikwanisa kungozorora kana kuti 3 kana kuti 4 hours a day because painge pachishandwa 24 hours. Saka ndakabuda ndiine mari yakawanda ndichiziva hangu kuti kana ndikambozviisa papunishment ndichishanda kana ndozonzi ndava kuzorora at least ndinenge ndamboita mari. Satani akabva ati
unonyepa iwe. Mukomana She upenyu hwakabva hwaoma zvekuti taishaya kana salt muno muSouth Africa, kushaya salt apa kushanda unenge uchingoshanda mari yacho kuti uti inoendepi wainge uchitoshaya kuti mari yacho iri kumboenda kupi. Zvadaro mukomana She ndipo apo pandakabva ndachizoti zvainge zviri nani kuti ndige ndichizoromba. This was after ndadzingwa hangu basa. Mukomana She ndakatongodzingwa basa pasina kana zvandainge ndambotadza ini. So mukutsamwa kwangu mukoma uye zvekare nekutuka Mwari ndo pandakabva ndachizotanga kufamba mudzin'anga. Ende ndaitoti ndikasvika pane n'anga ndobva ndatoibvunza kuti iwewe unogona here kurombesa. Saka ndakazosangana neimwe n'anga ikabva yati iyo inoita zvokugadzira zvitokoloshe. Akabva anditi but ndikuona kuti mudzimai wako ane pamuviri, ndoda kuti ndige ndichizoshandisa mwana iyeye, then iwewe ndinokwanisa kuzokurombesa. But ndakabva ndanzi ndinge ndichizoromba ndichishandisa mwana wevamwe mukoma wangu. Mwana uyu at that time iye ainge aine 3 years mukoma. So ndakabva ndachizoti kuna madam, iwe unofanira kuti unge uchimboenda kumusha sezvandainge ndakaudzwa nen'anga yacho iyoyo. Ndakabva ndachizoenda kumba kwavo, vainge vanditi ndinge ndichizotenga hari mutauni. Vakangotora chimwe chinhu chandisina kunzwisisa vakabva vachiisa muhari muya. After that ndipo apo pavakabva vanditi zvako zvaita. Mukomana She ndakabva ndachizodzokera hangu kumba. Usiku hwacho ihwohwo ndo pandakabva ndachizoona chinhu chinonzi chikwambo for the first time in my life. Lucky enough ndainge ndapiwa mushonga wekutsitsa ana yangu ndokubva ndatanga kutaura nacho chikwambo ichi. The first night handina kukwanisa kunzwisisa kuti chainge chichizama kuti kudii. Ndikazodzokera mangwana acho kuseni kumba kwavo vakabva vazondipa umwe mushonga vakanditi chichakuudza zvose zvachinoda kuti zvinge zvichizoitika. Chakandiudza kuti pagore ndinofanira kuti ndinge ndichizouraya mbudzi, then after 6 years mumhuri munofanira kuti munge muchizofiwa. Ndokuzototangawo kutoita mari kwandakaita mukomana She. Inini hangu kutaura chokwadi, no matter how hard you can judge me, but I can never judge myself, nekuti ndo zvakatoitika. I was in a very bad situation ndisingachazivi kuti zvino ndoita sei. Dzimwe nguva tinozotongoromba nekuda kwemasituation, unenge usingatodi kutoromba kwacho, but the situations can become very bad. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndakaromba uye idzo ndo mhiko dzangu after 6 years mumhuri munotofiwa. Ende ndine mushonga uyo wandinoshandisa. Mushonga uyo kana ndikaushandisa then wacho iye anenge aenda kun'anga anobva angoudzwa kuti problem ndiye ari kukonzeresa maproblems mumhuri. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukomana She vana vangu vose avo vandakazvara ndakavaita navatezvara vangu. I know kuti out there are people that are going to judge me, but please listen to my story. Ndini ndakazotoitawo zvekutodzifambira nyaya dzacho idzodzo. Ndine mushonga uyo wandakazopiwa wekuti vatezvara vangu kana vakanditarisa vasandiona semuroora wavo, asi vange vachizondiona sekunge nditori mudzimai wavo. Ende kutaura kudai tinotozivana, ende titori nevana vatakazvara tose. Murume wangu iye musoja mukoma. Saka pandakatizira ndaitofungidzira kuti ndainge ndiine pamuviri, but ndakabva ndaona kuti ndainge ndisitomborina pamuviri. Takagara mukomana She kudzamara ndaona kuti murume wangu ndiye ainge atori neproblem. After that ndipo apo pandakabva ndachizombozama hangu kunze ndikadanana noumwe murume ndikabatira pamuviri pasina kana nguva. Ndakazoibvisa nhumbu iyoyo after ndaudza mai vangu kuti ndaifungidzira kuti murume wangu iye ainge asingakwanisi kundipa pamuviri. Vakabva vati kwandiri zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichimitiswa nechikomba. Zvainge zviri nani
kuti ndinge ndichitongomitiswa kana nabamunini, in which ndakabva ndatya because bamunini ava at that time vainge vari muform 3. Ndikabva ndati kana kuri kunzi zvikaitika ndinokwanisa kana kuzosungwa zvikazozivikanwa because i-underage ka-iyi, ndo pandakazobatwa nemweya wekuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimitisiwa navatezvara vangu. Mukomana acho ndakabva ndachizotanga kuvaitira maactions, but ivo vainge vachitondi ignore. Asi nekufamba kwenguva ndakabva ndaona kuti zvainge zviri nani. Ndaifamba ndichienda kumaprofita akasiyana siyana. Kudzamara one day ndachizosangana neumwe muprofita uyo akazondibatsira. Muprofita uyo akandipa munamato uyo waakati ndaifanira kuti ndinge ndichizoushandisa ndichizvigeza kumeso kwangu, uye zvekare nekuzozvigeza pasikarudzi yangu ndisingazozori mafuta kana kuzobata sipo. Hapana kana kumbotora mazuva. One day ndakati ndichibika vatezvara vangu vakauya vakandisevesera kuti vainge vachinzwa kuda kundidya, noti kudya chikafu chandainge ndichibika. Mukoma ndakabva ndatongotanga kutongonakirwawo navo, even though ndainge ndagara ndichinakirwa navo. Takarara tose mukoma nashe, murume wangu ari kubasa. Ndakazotoita zvekutotevera murume mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndatova nepamuviri. Iye haatomborina kana chaanotombofungidzira kana kutomboziva kuti vana avo vaanoti takazvara tose vana vandakapiwa navatezvara vangu. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, anzi pavana vangu vose vandinavo hapana kana one wemurume wangu, vose hanzi vana vandakapiwa navatezvara vangu. Strange things indeed, they do happen in this world.